Ati mai wako ihanzvadzi yafundirwa here? Saka anzi kana mai wako asihanzvadzi aita sekuru wako pachi kuita sekuru wako pamutupo kubva kupamunda kuita sekuru wako pamutupo pobva atokupa munda iri pobva toita relationship yakatosimba ihanzvadzi nehanzvadzi pamutupo. Kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer: the views and opinions expressed by Kunashe Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunashe Studios. Atengesa udara nesana naye muna 2017 tikanetsana ngemunda wachewo tanetsana udara ndakavasunga vandaenda kwacho vandaenda kwamangana nyaya yangu kwacho nyaya takaenda kotonga kwacho ichahana kuzobudisa pachena vakandoita nyaya yenyu yatopera yani itai ngadi ndaindogara panzvimbo pake ndaindogara panzvimbo pake aenda auya akasvika chakanetsa ngechekuti akabva atora ndima endanga ndakasima magamu angu eproject ebva atema magamu aya bva atema saka paakanga adaropo ipopo akauya nasabhuku akataura kuti yazi iwewe ndii ndakakupa stendi ini stendi ndakapuwa ndiani ndichidwa nyika sabhuku chidwa nyika saka sabhuku chidwa nyika paakaipa stendi wakati mwanangu kana wadini wagara chitsvaga mari yekuenda kwashi ndakaita izvozvo vandandotengesa dengu rangu vandatora mari yangu vandaenda kuna sabhuku chidwa nyika obva atoenda kuna chidwa nyika benedi patatoenda kodii kubhadhara mari yangu patatodzoka paumba kwautogara tisikambosifungi kuti pane nyaya ichazoitika kwautogara makore estate akagara gore muna 1817 ya ndo pakazoya ikoti ndauda stendi yangu asi panga papinda umwe sabhuku masabhuku ese anga apera kufa papinda umwe sabhuku vanga apo maura sabhuku maura ndio akanga apinde saka akaenda sabhuku maura akazi ndauda stendi yangu tikagadaekana ngatini stendi handidi handizviiti kuti papera ese ana sabhuku ese iwe mumamurega ngekuya kubvunza ndingoda sabhuku wangu iye sabhuku maura wazouya makuti pindaipani pauni ndauda stendi yangu akazi zvako zvoutaura izvozvo zvombiya handingori zviteereriba nekuti ini ndoda kuti nditengese stendi yangu kana uine 200 usa wondipa nekuti ndikuita saka ndakabva ndati ini 200 usa handioni wakatora ini wakabva andosumuka bva aenda ini ndakasumuka ndebva ndandotorega ndiende kwacho kwacho kwebva ndasvika bva ndatonga nyaya yebva yadini yobva yazi yawirako uriwewe munhu mupenyi stendi yake ndakati alright ini ndandatonoita nyama dzaindorwadza ndaindofambawo nyama dzirkurwadza semunhu aindoita zviro zvekundoti nge zvekushandira vana vangu ndichienda magacha ndichishandira vana vangu saka iye wabva azoya akazi iwewe uramba uchiti azi stendi haisiri yako mbuya imwe dziri mbiri imwe nekuti pana mbuya uya uteererawo nyaya yacho mbuya imwe muri dziri mbiri ndakati dai kusi kuti ndimwe munodini muri kunetsa ndatoisa mwana wangu muno munozondiurayira mwana ndikabva ndanyarara hatinozvidayira vanondonyara kwatogara hangu ndichindogara saka paakazouya akazi nemunhu wake kazi magamu tinoita sei ndati magamu aiti kutema nekuti magamu ngeproject takasimisa magamu zitaive project mudini tione chekutotema tichoita huni nekuti magamu muitiruzi musatenda
akazi zvako ndobvita magamu ndadini nababa namai handibviti magamu murudo handibviti saka akabva daidza akazi muritanai nasakunhai nasakuyamba ndoetukita nao nevamwe wakadzedu watiri navo saka ndoetukita nao project iyona yemagamu saka akadaidzani sakunhai sakuyamba yavanga aripo sakuyamba ngoti ini nyaya iyi yemagamu iyi inotishisa ngokuti magamu hazviiti kuti adini ateni aga sabhuku wada kutaura wakazi nyarara hauna zvaunoziya bebe uri dofu nyarara sabhuku abva anyarara ipapo paakanyarara sabhuku uyu wakabva adini wakabva aenda kotsvaga mari yake aiwana mari yabva aenda zvikuna sabhuku kwakuya naye sabhuku ndauya kuda kuti ndidini stendi yangu ndiitore nokuti stendi ndii ndakamupa ini ndakati ini stendi inoziva kuti chidonyika ndiyo akandipa stendi uye wakatoya chiwopaona echitaura kuti stendi yakadini waifarira here ndakati ini sekuru handidini handirambiba ngekuti handina pekugara pacho ndingotogara ipapo akazi oraiti chiyambai uende kwasha saka imwe ndiro bhuku mashe inini ndimukutaura akazi hatinena akatengesana madende ukutiwa uripo uripo ngauye padhekutia akaitasa uyatawawewa iwewe wakatengesa uramura undiwa wakatengesa handibaka uyu ndiyo wakatengesekwa uyu wakagura ngaro ndinakutengesa ndakapiwa mudana sekuru wangu asi vanonzi itaifundira asi vandipa mwenga kudaro wakapiwa dita sekuru wako adii mai wangu yakazeyani ya hii andadzi mai vangu mai vangu ndati ndati mai wako ihandadzi yafundirwa here saka aziti kana mai wako azihandadzi aita sekuru wako pamutupo pachi pamutupo kuita sekuru wako pamutupo wekubva kupamunda kuita sekuru wako pamutupo kobva hatokupa munda iri pabva relationship yakatosimba ihanzvadzi nehanzvadzi pamutupo kwafundirwa kusina kuwazvukuri kana sumuka ndivanga pamunda amusore shangani makodesalibani zvakutaura mai inini munda ndakawana nekunaibani ndakuwana some different kana mani ndagara kudaro ndagara ndakabatira mhuri yangu chiti ndichada kuti ndiyange ichokura yandibatira nzvimbo yekuti ndizonimisebhuya zveshuwa zvakagara pakadaro muna 2003 mai wakadzinga nhandadza waigara kumatundu wakatadza kupinda nei nhandadza wadzi zveshuwa wakaipanani wakaishidawanika waipana sabhu uchidawanika obva wabongera ipapo ndozoona makusemisemi wakabvaenda kumiting sabhu uchidawanika anga nemiting yake referenti ndopakabvaenda ikozini sabhu ndadii ndadzimbo nyanda dzangu right sabhu vakati ini kwanichina nzvimbo yekudi ndikupe asi ndine fundirwa ndiani andime stendi yake yakakura yakabata saka ichaenda kodini kona atiri mupurisa wake sabhu ndichaenda kodini kuenda kozwa kuti anodini anobvuma here kuti adini akupe akugupe ukapisa ndosho vakupa kuya mausenya ndozva tatometoa mausenya takatorana tamuka wadaro tona wakatogara pabharanda sabhu epei pamwe inyaya yake yokuti nditowasunga right vadapinda mukicheni tapinda mukicheni uno
sabhuku pataranya akati ava mai aya anga kutochema kazi mai vadzinga neni handaidza maduro saka ungavabvunza here kapisi kangu kako kanitaura kuti ine munda wako kugiri sabhuku ainga kutomusira ikati inodada kuti umboramba dzimba yangu ndobvati imi musadaruka iwo vandovati amai ava ndimai ndimai wangu ndikati ini ndakindidini ndakazopa umwe munhu ndakazozonesa mangwana munda wangu mhuri yangu ndinakati aiwa wapendisa mbuya ende murimi muende nasabhu mende kuvapangidzira zvisho takakwira gomo zvasvika mundaiona wakaiti kune goronga uku rimwe goronga andasvika ndikati mhayo nyaya iri pano ngekuti imimi tanochikupai pana pakati pana munda unge wangu asi zvori wangu ndauchikugurawo pisi iri ukwasira kuti ndikwe mhuri dzangu zvakanaka tagara zveshuwa akatogara bhando akakambana nepapo sezapo bvazopo indaike akaudaro kuti ndakazona ndamasabhu paukuendesa manisi sabhu mangu kuzosungwa ndasunga nei muzukuru akazvitokuindira muzukuru yes wakamalendi here ari kundorima ndakatofanira kurima ndisasataudza uyu ari kurima chete vakakanya zvidhina uyu atokaisa zvidhina zvo vakakanya zvidhina pamusoro ngezvangu akakanya zvidhina pamusoro pemusha yavangu pamusoro pachiri pagomo noita patatane gomo panika iri ndikujepa saka zvamakuita kumana pamukuenda kwamuriwa uye mosvika pamuti hamukupei pakamira noti tsamba yasabvundinayo pautera kuti ungapa munhu unoenda mutuko pamunda uri hama yangu nemutuko kubva dai zvazvo mashandira zvaita wanashumba maitibata neizazire kundoti ndoishumba kumotopiwa muda kuda kuzichama garai pasi pamusoro mambo ine ndiri mukwasha nhau rwaingoripo ndaingofonerwa nenhau yestendiyo shuwa ndikatarisawo ndikaita sori ndatisina kutaura zita rangu ndoitwa Brian Marangi saka nhau rwairipo takangofonerwa ndichibva ndaonawo munda iwowo pane pamwe pachisingaitiwo kana mambo nyime mechitonga kuti imba yangu iri apa ndo rodhe ndinofamba nayo iwo gwagura munda wacho pasaidi nepasaidi but makore ese aingoona pechingori mwari rudzi munda but ava vakupfeka advantages yekuti ishirikazi havana murume ende hapana vanomira wose kudaro wakambokuwara gumba amai nyaya dzacho dzichingodaiwo dzingokapavadzana muchiita sei ndo mashoko angu endinawo nokuti pamwe pacho mukauya mukaonawo munotona dzitoona kuti haii stende munhu saka iwo wari kuuya kodi kudotora stendi iyoyo kuti paite pauno zvangobatana kuti itongori yadhi hapana mugana ndo mashoko Precious Mwashita mbuya wakauya shuwa nasabhu chidawanhu vakazoshanda mbuya wakadzingwa nenhanja dzekumana saka kudzingwa hamuna kuti hauna chinhu chako akadzingwa kwaagari akaenda kuita pake nyaya iri kuti maakumutorera pake aiwa vamangomutasi apasi pake isusu ini ndiri nyakuti mutineseka wakauya wakachema shuwa dai kuti sabhuku achiripeni wakauya akachema mbuya ini ndikusiririswa ndikati baba wabatsireyoka
Ndoti wadini zvaizvi zvavo kuchitonga mbuya wabatsire zveshuwa papa wakakwira nesabhuku wako wagurire mugano wakagurira stendi ngeyedu isusu anoti takawatorera yavoba wakatopuwa ndibaba noti sabhuku hatina kubvira tamboenda kuwadzinga ba wabvunziti wakambosvika kunzi wadzinga wanga usingarimi mundo watakatora wandakati kwenu warurima pawo pawakapuwa pawanodira bo waitorima mundo wembuya maitichaji mbuya wedu mukadzi wasekuru Ini dikuemba. Nah, mira beda dengan. Mama apa nggak senang berokan? Punya udah senang sini. Wah, senang berokan tak pernah bisa. Soalnya ini dengan nama sabu, betul lagi. Sebutan. Tapi warna sabu berulah. Tapi warna sabu. Ui, apa sangat diberi sabu. Bangga je. Magi sabu sampai ragu. Ndo vakazouya kuti ini ndauda unaziva kuti ndii ndakakudi ndakakupa pana pekugara izvo vakazitaura tiri mukicheni atosvika tuza vakazitaura tiri mukicheni vakati inini ndii ndakakupa pana pekugara saka nyaya yepana payakandibereka inini ndoda $200 kana usina $200 dautsvaga munhu anotopatenga uraziva kuti anga atotsvaga kare munhu anga adototora stendi zvechisimba akuzibono ndiyazi standing there but this is watsvaga munhu wavo ndokuvatengesa stendi yedu vanhu vangu vanganoita musika warumbo rwararwara womuviri wavo vachirwara ndokubva wakuzoguka makumbo patataudotauda kuya kuno wakazouya kogura stendi ndokunga inge nyaya nguva yekorona iyi papasingabvumiwi zvokuungana ndopakaya koguka stendi paguka stendi tobva tatosiyana nazvo zvekutorima uyu wakuti hama yawo hawatombona kugama next door iye isitogara mhirika iye anotogarawo munyika avo anotoinewo stendi yavo itori kudzasi hatitombonani navo zvadaro ava watouya vakakukanya zvidhina zvava wachiita zvese zvavanga wachiita ndobva mai wacho akauya akatanga urima payadhi paya izvo zviri zvitauro dai so akatosvika pamuvhara nenzira yatinofamba nayo kozi kapisi kacho kaakagurirwa takati mukowa wedu toti zvakaita chee imba iri apa yadhi yakagohwa napa zvekuti ukagurira huku dzinongopinda muyadhi mako pamuromo mbototanga nyangwe chipfuyo chache unoshaya kuti unochiise Tuesday, inspection look here, what this is.